Makadi. Nyaya iripo ndekuti pane vamwe vanhu vari kunditi ndiri Rombe. Chimbogaya zvakanzi bata Rombe unobata Inini. Munhu anotofungawo zvimwe zvinhu kuti urubatsira vamwe vanhu onzi uri Rombe futi. Aiwa vanhu ityai Mwari. Inini kunzi ndiri Rombe Inini. Aiwa. Papo ndoramba zvangu. Munhu anoshanda marombe munoaziya. I'm not a lofter sha. I'm not an idiot. That's one thing you should know. Tori munhu akatoenda kuchikoro. Kuzimbabwe ndakazvitadza but pandakauya kunoku ndakatoenda kuchikoro ndakatopasa. Ndakaona ndakaenda kuadult school ndakatopasa. Ndakatoenda kucollege ndakatograduata. I went to school for 4 years kuno Canada. Saka kana ndati handina imba ontaura ndiri Rombe manje. Kana iriyo definition yemarombe kasaka maybe 95% yevanhu vese vari kuZimbabwe marombe. Because 95% yevanhu vekuZimbabwe havana tsimba. Ndiri Rombe. Tiri marombe tese. Because hamukwaishuwa munhu ari kutaura ndiri Rombe haana imba. Kushaya imba hakuiti seurombe sha. Kana kushaya basa hakuiti seurombe. Wazviona? Urombe it's an insult. Kungotukana zvekuti munhu wakanzi isa mareasons yekudaidza kwawaita kuti munhu irombe unoshaya. Inini handisi Rombe. Ende vanhu vanonzi marombe kuZimbabwe vanhu vacho havasi marombe. Kumwe kwacho kutoshaya. Saka waungamboti munhu ari kushaya basa kana asati amboshanda kuZimbabwe womuti irombe. Unditi Rombe nini munhu anokwira ndege every year. Every year ndokwira ndege kubva kuCanada kuno kunjenda kuZimbabwe. Ndogara 3 months ndisina kana kukumbira mari panext door kana kukwereta munhu kana kukwereta shamwari kuti sha ndikweretawo kana 1000 ndinozokupa. Handisi Rombe. Aiwa izvozvi ndaramba. Ndaramba. Ndakapa vanhu mabasa inini pandakaita Silverstone Sound here. Shama dzangu dzinosvika kana 20-25 havana mubvera vashanda. Ndakapa mabasa inini. Kana zvizvo zvinoitwa neRombe izvozvo, pamwe ndiri Rombe. But I don't take insults like that. And the next time kana uchituka munhu kuti uri Rombe, make sure you have good reasons. Kuti munhu irombe pakuita sei. You know what I mean? Pandakakwira ndege inini 1990. Tsvaga vanhu vakakwira ndege 1990 muupenyu hwako unogona kumushaya. Saka ndazoita Rombe sei. Ende unofanira kuandastenda kuti wakauya kuno kunenge usina zvinhu zvakakwana. Life inenge yakakutsikirira. Zvese unenge uchitry kutsvaga basa uchirishaya. Inini ndakatoita lucky ndakawana basa semi 1990 through mapapers emumwe munhu. Kutori nevamwe vanhu vanotoita kana 2-3 years asikashandi. Iwo uri kuZimbabwe ikoko uri kuexpecta kuti munhu ari kuLondon, ari kuCanada akutumire mari, ari kuAmerica nekuAustralia. Saka Rombe ndiani? Ari kutumira mari kana kuti ari kutumirwa? Asiri kushanda kuZimbabwe kana ari kushanda kunze kwenyika kuno. Inini ndototi it's better zvangu ndishupikire kuno kuCanada because ndakashupika kuZimbabwe vanhu vazhinji vanofara. Gani ndakakweshera motikari inini pandakaenda kuZimbabwe. Kweshera motikari yangu futi yandakatenga nemari yangu, noti chikwereti nemari yangu. Shamwari dzangu dzakatotaura kuti dai vafira imomo. Ende shamwari dzangu idzodzo vaifunga kuti handina kuzvinzwa. Ndakatovataurira kuti inzwa yakaJamani. Handiti makataura dai afira imomo. Inini manje
handisi Rombe. Ipapo ndaramba. Ndakura nditengesa musika sha. Ndakati kura nditengesa musika. Ndoziya nhamo. That's why ndikwanisa kubatsira vamwe vanhu kuZimbabwe. Iwo wakaitei. Wambotengera kana mumwe munhu kana bhodhoro remafuta wangomupa wangoti bika. Ausati. Kana ungopawo kana mufesi wako kana pondo kuti hasha situation yako ndikuiziva mbondotengawo nyama. Wanzwa nebonyongwe. Ina handambofa nenzara kuZimbabwe. Ina kunoku chaiko chaiko. Kana ndakafa nenzara maybe 1 day kana 2 days. I don't have to show you kana kuti mari kuti ndokutaura kuti ndinayo mari yacho. Mari nditori nayo. But zvandiroita nemari yangu ndo zvandinoda. Haunditaurire zvekuita nemari yangu. Kusatenga imba sha is not an achievement kwandiri. Iwawo kana ukatenga imba yako it's achievement kumba kwako nehama dzako nezvimwe zvinhu. Neshamwari yangu inini vakarendesa imba yavo kuZimbabwe. Vakaona maiswa huku imo mumba imo. Kati warendesa imba munhu akutoita danga rehuku imba yako iwewe. Saka zvokutaura kuti vanhu varombe zvaizviyaka. Tanga wambozvitarisa usati waisa zikomenti rako rekunditaura ndiri Rombe inini. Handina time yekukutuka because ndakakutuka ndakutozidzikisira inini. I want to blow to your level. Neda kuti uono zvaunenge uchinyora. I have the opportunity kukubhana kana paFacebook kana kukubloka paYouTube pangu. I have that. Ndimi my enemies of progress. Ndikutotry kutoita zvinhu kuti zvinhu zvangu zvindifambire ndopiwa advice nevanondipa advice ndotora zvandofanira kutora. Kutori nevamwe vanhu vakutondipa mabetter advice kuti Ahmad Minox dai apa dai wadai. I take what I want and I do what I want. Handitaurirwe zvekuita inini. Ndamunhu mukuru. Waiziya. Kana padaita zvemadisco taitotaura ndezvechirombe padaita zvedhansi. But vangani kana vari kuimba mai manje vanongotaurwa the same thing kunzi zvekuimba ndezvechirombe zvekuimba but kana auya nechikafu pamba hapana anomboti chikafu chawinzwa nerombe. Rombe rinofunga kurova guva raamai. Zvakamboitika kupi izvozvo? Oisa dombo raamai. Opedza zvese. Orova guva rababa. Oisa matombstone futi neakoma. Ndo Rombe iroro. Aiwa, musadaro. Sometimes kana muchirasika kana une personal nenika. Ingonditaurira ndobva ndangokupedzera kuri kuinbox. Ndokupedzera ndobva ndakubloka. Because handidi vanhu vanondiwinzira negative energy inini muupenyu hwangu. Zvimwe zvinhu ngatimbomira izvozvo. Because haiwa vanhu vakawanda vakanzi marombe vamwe unopodza wakazviuraya kana usina kusimba. Isitakasimba izvo. Sitakasimba. Unouya kuno kuforeign. Half of the time uri foreign kuno kuzvinhu zvakaoma. 30 years yandakagara kuno not every year was rose. Takatoita makore uchimbobudiswa basa uenda paunemployment upiwa mari negovernment. Mari yegovernment ndeyekuti ungozviraramisa utomboendawo pawelfare. Welfare ndi inongobhadhara rent nechikafu chete. Ende zvinotoitwa nevanhu vakawanda. Waiziya. Handikambokunyebera kuti handambobvira ndaenda pawelfare. Ndakaenda pawelfare ndakapiwa mari negovernment ndakachengetwa kuno Canada. Kana ukatadza kukwira ndege ndezvako izvo. Ndezvekudzidza kwenyu. Just because ndaita zvinhu zvausinga expect wakutaura kuti ndiri Rombe. Aiwa zvinzwa ruka.
kune vamwe vanotoita zvinotyisa kupfuura inini negermany, but kunenge kuchiendwa ndokusipo. Kwakananga museve wangu ndikuuziya, toti zvangu ndikutosvika ipapapa, ndikutodzidza zvakawanda ndichitotaura nemi. Toti Rome wasn't built in one day kaGermany. Waiziya dai kunzi Rome yanga zvakanzi zvakaitika in one day. Aiwa, inini I put my mind and soul unto vanity. That means kuti handiise my mind and soul, my heart and mind and soul, handizviise mune zvinhu zvisina nebasa rese. Izvozvo shamiraga mafinisha ndorarama life inonakidza. Ehe, I know that enough of them don't want to see me. They fight against my identity just because I'm a ragamuffin. Some people want to do I'm a thug. Some people want to do things some drugs. Hey, Mad Minox, you wanna kupi mari yekuenda ukana kuZimbabwe, unogara 3 months. Asi unotenga some drugs, haushandi but unowana mari yekuenda kuZimbabwe, aiwaka. Saka munhu wese ari kuenda kuZimbabwe achinogara kana 3 months kana 2 months, anotengesa madrugs here. How did I become a thug? Ndakamborova mwana wekumba kwenyu, kana ndakambobhinya mwana wekumba kwenyu, kana ndakambobvutira mwana wekumba kwenyu mari, kana baba wako mari, kana mai vako. Kana one of those things zvakamboitika, you can call me a thug. Hauna kana proof yekuti Ahmad Minox airwa munhu, hauna kana munhu wani waunoziva watakamborwa naye. Chako kungonzwa chete kunzi ana Ahmad Minox vakadai, wana naGostalo vairwa vanhu. Aiwa, takatomborohwawo sha. Hatisi marombe, tatone vazukuru vanoita zvavanotoita. Ndakutochengetwawo nemwana wangu kuno kwenda. I'm very proud of my son. Anotondichengeta kutofonera mai manje kuti ndinoda $100 account number yangu iyo. Ndotoona kana mune $400 yakandwa nzaamnara mari iyo. Changu chete kusada kungomunetsa chete, because munhu anotondipa mari ndisina kumukumbira. Aisiya chirombe chamunotaura chaichi yaka zvakapera kudhara, masasa akudhara ayaya. Zvinhu zvakaomera munhu wese. Kana munhu asina zviro kuti irombe, kushaya imba hazviiti sechirombe, kana kusavaka imba hazviiti sechirombe. Handina mari yacho kuvaka imba. And so what are you gonna do to me? Nothing. Ndisungise alright, because ndakutaura kuti handina mari kutenga imba. Go and report me to the police. Enda kuCentral Police Station. Wonotaura kuti this guy has been staying in Canada for 30 years and he didn't build a house here in Zimbabwe. It's a crime against humanity. Justice and equality. Munhu wese anogara foreign anofanira kuvaka imba. It should be a crime now kuZimbabwe kuti kana usina kuvaka imba, kana uchigara kunze kwenyika, it should be a crime. Advocate, go in the street in Zimbabwe, otaura the government of Zimbabwe kuti all the diasporans should build houses in Zimbabwe and should own houses in Zimbabwe, and otherwise we're gonna label them marombe. If it becomes a law yekuti munhu wese ari kudiaspora anofanira kuita imba kuZimbabwe, yes, I will have a house. Right now it's not a law, it's a personal choice yekuita imba kuZimbabwe. It's not a crime kusavaka imba kuZimbabwe. Enda unoripota, ono ndinosungwa here. Enda unoripota kana kuimmigration, ono ndorambidza kupinda muZimbabwe. Utaura kuti uyu munhu ari kupinda muZimbabwe asati atenga imba. Tisi matorist emuZimbabwe memuya.
mama jaira matourist evarunguka takushandisa macanadian passport. Immigration haitarise face kana color of your skin, vanotarisa passport nationality. Takakutaurira kuZimbabwe last year kwakapinda 1 million visitors. Hey, hakuna kuya varungu, hakuna kuita sei. Tisu matourist acho isusu. Zvizvarwa zvekuZimbabwe zvakushandisa mapassport ekunze kwenyika. That's why the government of Zimbabwe itaura kuti diasporans should invest in the country. Tisu tunoendesa mari ma-US dollar kuZimbabwe, ma-World Remit, ma-MoneyGram, ma-Western Union for the government to function. Otitaura kuti ndiri Rombe manje. Otaurira mumwe munhu anogara kudiaspora kuti irombe just because haana kutenga imba kana kuti haana kuvaka imba. Who are you? Hapana Rombe panapa. It's not a crime kusavaka imba. Mbondimirira igara pasi. Ndo nyaya yacho iripo. Until it becomes a crime in Zimbabwe or anywhere in the world, everybody who goes to diaspora should have a house in their homeland. Yeah. But right now it's not a crime. I have freedom of movement in Zimbabwe. I love Zimbabwe. I've never turned my back on Zimbabwe. Why is it Nyado? Sakachimon Garrai pass. Did one moon in? I don't worry my mind, Sha. I'm a Rasta man. Because Jah is gonna deliver for me. One day Jah is gonna deliver for me. You know what I mean? I'm not a religious person like I said. But the Creator. Ndichiripo. Imbogaya panjazo shikazana. Shamar 42 more years. Ayuwa ndichiripo. Zana. Imba inovakwa ne 1 month kana zvinhu zvako zvakanyatsorongeka. Ingo ndakakutaura kuti imba ndotoidawo. Just because handisati ndaanayo, it's never too late for anything. Anything is possible in this world. Being in diaspora doesn't make me invincible. I'm more than somebody. Aiwa. Takangofanana tese zvinhu zvangu hasati zvaita. Ichasvikawo gore pazvichaitawo. Wedzera. But like a Rasta man, although I'm not like spiritual, I just want to live independently. And I want to have a freedom of movement. And free speech. Free speech. No freedom of speech. If you use it the wrong way, you end up insulting people. Munobanwa. Washinzwa. Freedom of speech is not, you're not supposed to hate another person. You're hating my feelings. I'm telling you, you're hating my feelings. Using your freedom of speech the wrong way. Look at yourself first. And look at the people around you. They know what our Jesus. Diasporans are not forced to have houses in their homeland. You don't know our situation. My situation is even akasiyana. Kutori munhu anotori 20-25 years. Haana madocuments. Iwewe uswera uridza kangerengere kako kahosho kako nditumire mari. Uri kuda mari yekubva kune Rombe iroro futi. Waiziya, uda bhiya kubva kune Rombe iroro, but unongotaura zvisina nebasa rese. Anyways, one love, you know what I mean? Give thanks.